vakadi henyu vadovatari tinokugamuchirai pano paNhimbe FM. Muna wenyu Tafadzwa Muswaurari, apo nhasi tashanyiwo kunzvimbo yeTsanzaguru kwatati tisanganewo nasekuru edu Chiremba vanoshandiroko kuTsanzaguru. Sekuru, tinokugamuchirai pano pachirongwa chedu chanhasi. Munokwanisa kuzivisa henyu vazukuru venyu kuti munoitwani? Aiwa, tinokutendai vazukuru vedare. Ini ndinoitwa Sekuru Gudo kana kuti Sekuru Manake. Ndiriwo Chiremba, ndinobatira kuno kuTsanzaguru kunonzi kwaMunyengwa, ndokwandinogara, ndokwandinoitira madhara angu sezvamuri kudai kuona zviri mudare izvo. Tinokutendai sekuru nekuzviintrodusa kune mhuri yenyu yemakoni. Saka sekuru, toda kubvunzawo kuti zvinhu kurapa uku makakutanga sei? Zvinhu zvakatanga sei kuti mimi muzoti makurapa maachiremba? Tikangoti zvinhu zvakatanga sekutamba sekuseka kubva tongoti 2019 kusvika pari nhasi. Ndakaita 2 years ndagarwa nemhepo yasekuru nambuya. Then zvadaro baibai ndaitoenda kuchechi inova inonzi kwaMarangera, ndochechi yangu ndaitopinda. Asi neuzukuru takazoregedzawo kuenda kuchechi tane ma18 years. Patazoregedza kuendawo chechi 2019 ndine shamwari yangu akatongonditiwo ngatiendewo kubira kune rinonziwo bira vamwe mbuya vangu vanebira ravo. Pandakaendawo ikoko ndopakatobudo mudzimu wangu wakutotanga kutotaurawo kuti ndinonzi Ningi, ndinoita zvekurapa, ndaidai ndashandisa zvakati nezvakati. Vakunditsanangurira baibai kusvika tatozoenda kumusha. Hama dzimwe dzikatombotanga kutomboramba dare, but munozongozivawo zvinhu zvemidzimu zvinongopedzera zvakuzongozviita zvega. Zvine nhoroondo yakawandisa kuti tinyatsozvitsanangura zvese, but pakava nedambudziko kuti tizosvika nhasi pari nhasi kuti tizonzi tavana zviremba, takugona kurapa, takugona kubatsira vanhu vachiuya chitenda, vanhu vachiuya vachiita mathings, but takabva kure nematara. Alright, maita basa sekuru nekutsanangura kwamaita, but ndingokuti dzosere kumashure mbichana. Ndanzwa muchitaura kuti zvonizvo makazoziva imimi kuti zvonizvo mune mudzimu wekurapa maiendawo kwanga maienda muna 2019. Saka musati maenda kubira iriri, hapana here ruzivo kana zvamaimboitawo kana zvaikuratidzei kuti zvoni imi mune chipo chekurapa musati maenda kubira uko? Inini pachezvangu hapana chandaiziva, asi chaindishamisa nekuitika ndechoti ndaiti ndikaenda kana kumachechi, kumapentekosti kana kumasowe kana kuti eni chechi yandinenge ndaenda, ndopavainditaurira mashoko ekuti tazoona madzikomenyu azokupfugamirai, tazoona mamuprofita. Asi uchitiwo kaendawo kune mamwe masowe anokutaura kuti tazoona waita n'anga, tazoona waita chiremba, but kumapentekosti vaidaidzira kuti tazoona waita muprofita. But inini ndechazoti chiprofita china chichabva sei, chichazoya sei. Izvi ndakazongoshamisikawo ndatongopindawo mazviri. Mhepo yazongovewo yatozongondigarawo. Madhezi kutanga ndaitonetsa kuzvinzwisisawo kuti zvizvi zvinotomboitika, uchitoti ukaudza munhu dambudziko dzimweni dzenguva wotoshaziva kuti zvabvepi, wotozoona kuti aiwa ndo nzira dzachona dzechivanhu dzatakutofanira kungofamba nadzo tichingoenda nadzo nekungodaro sezvatirikuita nhasi. Alright, aiwa matsanangura zvisere. Saka pamaigarwa nemhepo apa maiita sei? Mhepo payaikugara maiita sei? Maidonha here? Maitanga hameno? Alright, mazuva ekutanga ndichatanga kugarwa nemhepo yaitika ndigara ndainzwa simba, asi panguva yainoti mhepo yaienda ndaita semunhu ambofa. Zvoti vanenge vari padhuze kana adzimai vangu vaigona kutanga kutombochema vachiti murume wangu afa, asi votozonyararidzwa nemamwe masairo anenge aripo kuti aiwa haana kufaba mupenyu. Ndaigona kutora kana kuti 6 hours ndakarara ndozochiti pepu. Pandoti pepu ndiye ndisina kusatoziva kuti zvinhu zvinge zvichiitika, ndotozoita zvekutotsanangurwa woona kutodzwa navanhu kuti zvinge zvichidai. Asi ndazoti fambei ndapinda mazviri ndakunyatsozvinzwisisa, aiwa chero mhepo ikauya, aiwa ndinochiziva kuti munhu akabatsirwa zvakati, mhepo yakataura zvakati, ikataura zvakati. Alright.
Saka kumhuri kwenyu kana kudzinza renyu rekumashure uku panohera ana chiremba wangu amboriko, hamena ana baba, ana sekuru, kana kuti zvakatongotangirawo pamuri? Ndizvozvo. Baba vangu ndo vatainyatsoziva, vatakakura tinavo, vakazoshayikawo tapedza kunyora maform 4. But baba vangu vaisatodya sadza richena rinodyiwa nevamwe. Tichitokura taitoshamisika tichitoona mwana baba vachitodya sadza rewaiti, taitofungidzira kuti vamwana baba havadye sadza richena, taingofungidzira kuti ana baba vese anodya sadza rezviyo. So vakunofa ndopakatitsanangura kuti mwana wangu, dzinza rekwedu rinobva, isusu dzinza rekwedu tinoita like tiri masvikiro emvura, tinofamba tisina kupfeka bhutsi. Asi inini ndakazozvisiriwo chikonzero nemhaka ndakanga ndakurwiswa nevanhu, plus ininiwo ndakabva ndazotanga kuda kupindawo muchinamato, ndikati tiregedza ndiite zvekunamata, ndosaka ndakazozvisiya. Asi gore ravatitsanangura zvinhu izvozvo ndo gore ravazoshayika. Saka imiwo sadza rewaiti munodya kana kuti hamudyi? Isusu takangokura tichitongodyiwo sadza rewaiti, saka nazvino tinoridya, but matare edu anotitaura kuti musadye sadza rewaiti. Patinenge tine upfu hwezviyo tinogaisa tobika sadza rezviyo, kana kuti ndiri padare mhepo ikange yasvika, aiwa sadza rewaiti hatibati, tinenge takutodya rezviyo nemhunga nemapfunde, iri rinenge rausaridyiwa. Asi kana mhepo ikange yaendawo, tinotorirowa sadza rewaiti rero, hatina zvarinombotiita. Saka rinohera chii sadza rewaiti iri kune zvemashavi? Sadza rewaiti kune zvemashavi rinoita kunge risingatoheri, nekuti rinoita kunge sadza rechirungu, asi rezviyo ndo zvaidyiwa nevakuru vedu vekare. Mukatarisa zviyo kumatare zvinogona kutobatsira munhu akatoyambuka, zvinogona kutosunungura upenyu hwemunhu. Zviyo nemapfunde zvinodyara upenyu hwemunhu kuti uende pamusoro kudarika upenyu hwairarama. Unogona kusunungura chero upenyu hwemunhu unenge wakasungwa, ukatogeza nazvo zvikaitwa zvazvinoitwa, zvinhu zvinofamba zvakanaka. Saka zvinotoda kutanga zvakumbirirwa handi kuti munazogeza nazvo zvinhu zvosununguka, kana kuti ndikatongobva hangu kumusika ndatenga ubvu hwangu hwezviyo ndokwanisa kutongoenda kumba ndonogeza, kana kuti ndasvika kumba ikoko ndofanira kukumbirira ndoshandisa. Ndizvozvo, chinhu chese kuti chizoshanda chinokumbirirwa kuvadzimu. Kukumbirira kwatinoita, munhu wese ane mudzimu wekwake nomutevera. Iwewo kana ungototenga zviyo zvako kumusika uko, ukauya nazvo ukatanga kungozvigeza nodini, hapana chinombofamba, zvinhu zvinongoramba zviri pasi. Asi ukazvikumbirira ukazvitaurira, zvakafanana nekuti uroyi kana kuti ushireketwa, kana kuti munhu hanzi akaroyiwa anenge akadeketererwa. Saka zviyo zvezvo paunozviisa, paunozvitora uchibva nazvo kumusika, uchizvikumbira uchizvitaurira zvauri kuda iwewe, ndokumashandiro azvinenge zvakutoita. Ndosaka makaona zvakanzi mashoko emunhu ane simba. Ndava paunenge uchitaurira uroyi pamunhu kana kutaura zvakanaka pamunhu, ndokutokunda kwake kwaanenge achiita. Asi zvinozobatsiridzwa nemhepo dzekumusha kwenyu kana dzemadzitateguru ako, kuti dare rako richinonodayirwa, kuti rinonosvika panzvimbo rinenge richifanira kunosvika. Alright, saka ndo zvakangofanana futi nekubuto kunotanga marikumbirira, because tinoona vazhinji pamatare vanotoshandisa bute iroro. Saka zviro kuti munototanga matorikumbirira then mozoshandisa. Ndizvozvo sei. Ndosaka muchiona kuti bute rinonzi rinoiswa munhekwe. Nhekwe mukaitarisa vazhinji vanoitya, but inyanga yemombe. But nyanga yemombe tingangoti zvinhu zvematare zvinoita ngezvinhu zvakasara-sara kana vanhu vachizviona nekuzviongorora vachizvitarisa, but ndo mashandiro azvinotoita. Bute rinotokumbirwa, ukatenga bute rako kumusika uko, unotoya naro urigadzika munhekwe yako, ubva watoriisa kumatare kwako, wototaura nevadzimu wako, utaura kuti aiwa gona mombe renyu iri rekuti ndo maakugara fodya yenyu, musi wadaro chete zvakutoera. Ukatenga kana chaunenge watenga kumusika, kuti chiyere chinofanira kutanga chataurirwa zvekuita. Chingava chidhoma kana chikwambo chinototaurirwa zvinhu zvekutoita kuti
shamwari enda unoita zvakati, enda unoita zvakati, ndakukupa munhu uyu kuti unodai uchanoshanda basa rakati nebasa rakati. Ukazonorishandisa zvisiri izvo zvaunenge wakatarwa nedzimu, ndopamunozoona muchinonopesana, pepe zvinhu zvakusafamba, hama dzakufa, zvinhu zvakuenda nekusiri, uzotsvaka uchinzi wakaromba. Ndizvo zvichezvo. Ewa sekuru maita basa ipapo mapajekesa. Saka imimi already pane vamwe ana sekuru anoti isusu kwedu ndekwengozi, kwedu kuzvikwambo chete, zvekutoti mukatonzi nhasi kwaMoyo kana kuti kwani kwaita nyaya yechikwambo munotosvika muchitopedza bhora zvese muchitoita. Saka imi munonyanya kubata kupi cheko kwekutoti aiwa vazukuru venyu vakakutiwo sekuru taita dambudziko rakati, munotokwanisa kutoritanga dambudziko iroro motoripedza, motoenda kumusha kwacho, motosiya zvinhu zvese zvatopera, matopedza bhora. Ya ichokwadi chamuritaura. Matare atinonyanya kurova atinozototi aya kunyangwe zvinzi zvadini kudini, aya matare aya tinosiya vanhu vakutsikana. Dare rihombe remudare munomu ratinoti rakakura idare rekugadzirisa nyaya dzemumusha, zvakafanana kune vaya vanenge vachibudirwa nemidzimu, kune vanenge vachibudirwa nemweya wezvikwambo kana mweya wengozi. Ndo matambudziko atinoti makuru, kuchiteerawo matambudziko ekuti munhu anenge abirwawo, ukanga wabirwa zvinhu zvisina kutora mwedzi, zvinhu zvako zvinodzoka. Tino nzira dzedu dzatinoshandisa kumhepo dzekwedu dzinoshandiswawo nemadzitateguru edu kuti zvinhu zvemunhu zvikwanise kudzoka. Awa zvinhu zvinodzoka, munhu achitozodzoka achitenda kuti aiwa mombe yangu iyi yenge ndabirwa, mbudzi yangu iyi, mari yangu iyi yenge ndabirwa, asi zvinhu zvichitodzoka. Alright. Ewa sekuru majekesa apo panyaya yezvikwambo. Asi ndine mubvunzo. Imi handiti mati zvonzvo muri ikauya kwamuri ichiti zvonizvo sekuru kumusha kwedu kwanetsa nhau yechikwambo, chichichi munotoenda motonopedza bhora. Ko inini ndikauya kwamuri ndichiti inini sekuru ndikuda chikwambo, nyaya idzi munodzigonere sekuru idzi? Ipapo muzukuru chikwambo inini handipe munhu chikwambo, ende handitorina chikwambo. Inini ndinogona kutisa munhu mari nenzira dzakanaka dzekuti unotorara hope mumba mako, wotoshamisika kuti kunze kwaedza sei, ende mari unoita nenzira dzisina urombwa mukati. Kurombesa kwedu isusu kwatinoita savanhu isusu hakusi kuve zvinhu zvine mhiko, asi kukubvisa mhepo nekukubvisa jambwa nemunyama. Kuzi kune vakangwara madzinza akasiyana siyana vanenge vachitora zvipo zvenyu, vanenge vachienda unotora zvikwambo zvavo. Isu tiripo pakurwisana nemweya wachona iyoyo inenge ichikukanganisai kuti musate mari. But hatirwisi nezvikwambo, asi tinoirwisa nemhepo. Mhepo dzinotigara isusu ndo dzinonorwisa. Kuuya kwadzakaita dzakanozosunungura vanhu nedzinza kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Retewo mapa matubata nepanga ndichida kubvunza zvakare kuti kovaive vanenge vati inini ndashushika mabasa asi zviri kundinetsa, ndikudawo basa sekuru, ndakudoti zvinhu zvangu zvifambo, upenyu hwangu umbochinjawo. Mune zvamunokwanisa kuvabatsira ribataiwa matobva matopabate ipapo mamatotsanangura muchiti munobatsira but hazvisi zvinhu zvine urombwa mukati, zvinhu zvinenge zvakachena, kugezesawo kukubvisawo jambwa munyama. Kovevewo vanenge vachiti zvonzi inini sekuru ndane kana 5 years ndiri mumba but mwana handisi kubata mimba. Munoita here zvekuchika zviya zvekuti izvozvo zvematare aya tinomabata. Chekutanga chatinoda kuziva ndechekuti kusabereka kwevana kuriko. Saka isusu chinhu chatinotanga kuita, tinotanga tabvunza dare kuti munhu zvauya achichema kuti haasi kuita mwana, dare rake rakambomira sei, chiri kumbokonzera nemhaka chiri kukonzeresa kuti zvinhu zvigofamba zvakadaro, chimbori chinyi. Dare rikange ratitaurira kuti aiwa nyaya iripo iri kukonzeswa nezvakati nezvakati, ipapo ndo patinobva tatangira kutoziva, totaura kuti muzukuru nyaya dzako idzi mwana anoita kana kuti mwana haatoite. Izvi zvinhu zvakadaro zviriko, haasi matare ari obvious ekuti anotozikanwa kunzi aya anotopera bhora mwana akaberekeswa, munhu akatoita mwana. Asi
chatinogona kuita tinotanga tanzwa mhepo yotaura kuti aiwa dambudziko rakakonzeresa kuti munhu aisete mwana akaroiwa nagugu, akaroiwa nambuya, akaroiwa natete, kana kuti mhepo iripo ane dambudziko rejeko, ane dambudziko rechakati, then totutaura kuti aiwa muzukuru dambudziko rako ravafambira, dambudziko rako rinobudirira. Kana risingaiti totutaura kuti muzukuru dambudziko rako mudare rinori hariripedzeba, chimbonotsvaga kumwe pamwe dzimwe n'anga dzinogona kuzvipedza dzikazvigona. Saka vazukuru vari kuhere sekuri kuzobatsirwa, vari kuhere vazukuru ida? Aiwa, vazukuru vari kuya vakawandisa, zviri kutofamba muchipedza bhora. Aiwa, mukaona tichidaiwo tichiri kupfeka machira takamadisplay takamadini, zvinoratidza kuti zvinhu zviri kufamba. Asi dai zvinhu zvinenge zvisiri kufamba tingadai takamatunura takamapeta-peta kana kuti takatunura marasi. Asi zvinoratidza kuti vakuru vedu vari kuita basa. Ndavazukuru vari kuya vachitenda, tikutokwanisa kuraramiswawo vanhu vachifara nekutenda nekugutsikana nokuziva kuti aiwa sekuru vari kuita basa. Aiwa sekuru, pane vazoitawo vazukuru anongova kubvunza kuti ko machira ayo ndei? Chimbotitsanangureiwo kasekuru kuti chimbo machira tikona nhekwe ichibakatwa here? Ibakatwa iri, mabakatwa iri idende iri ndo vamwe vanotigona, but rangu idende rakagadzirwawo nemudzimu yangu, hanaona kunge anorombeswa, asi dzimu rangu rakanditaura rikati raishandisa dende. Ndosaka makatoonawo rakatopfekedzwa zvuma, musoro chona ukatorukwawo zvuma, ndo mamiro arinenge rakaita. Ichi chambwa ichi ndo chandinotaura nevadzimu vangu ipapa, ndo chinotambira nyaya dzangu dzese. Chikatambira ipapa dzangu tonosvika una musika vanhu zvichitoenda zvakadaro. Uyu mukomana wendebvu wamuri kuona uyu haana kumira zvakanaka baba, ndo anoenda kumatare amunoti engozi yemudzimu yechimwe. Iyi mukomana anopedza bhora, ukatomutarisa ane maziso, mhuno, muromo nendebvu. Plus tai yaakasunga haisi tai yekutamba nayo ba. Kumachira uku uyu mukomana anonzi Chimbomutauri. Ndo zita rake raanoshandisa kumatare kwangu, anonzi Chimbomutauri. Chaanoita mukomana uyu, vanhu vakange vapikisana neni dare, varamba dare rangu, ini handifosekedze munhu kuti abudise chikwambo chake, but ndinoshandisa iyeyu ndikasvika naye pamba penyu. Ndomutaurira zvekuita kuti iwe chienda unodai, hati vanhu vari kuramba kuti havana zvikwambo. Iyeyu ndiye anopedza bhora, ndinogona kumuroera pasi pachivanze chepamba pavo, vanhu vakatanga kutopenga, vamwe vakatanga kutorwara. Zvenguva iyoyo zvisiri zvekuti mangwana, zvekuti munhu anogona kuzotomhanya ega unotaura kuti aiwa ini changu chinge ndinacho ichi, ini handitakuri zvinhu zvavanokuenda nazvo mudzimba dzavo, ndinobva ndangopisira ipapo. Asi zvinoitwa mabasa emukomana iyeyu, ndo basa rake raakamirira. Uyu mukomana uyu wamuri kuona uyu ane ziso, anonzi ziso rakondo. Mukamutarisai ipapa ane banga mukati. Mukomana iyeyu basa rake raanosenza nderehondo. Hazvisi zvinhu zvekuti ukaona kunzita kumutakura, ndiye anonditi kana munhu akanga achida kuuya uko anondiudza kuti kune munhu akati ari kuuya nenyaya dzakati dzakati. Usati wasvika mudarire kwangu, dzimu rangu rinogara pamukomana iyeyu rondiudza kuti. Saka isusu matotionere sekuri tichisvika panasi. Mukomana weziso yanenge atoona kare. Zvese zvinosara kuzoitika pamba pacho ndogona kuzvitaura mbuya kuti mbuya pane zvinhu zviri kuda kuitika nhasi, nyaya dzevanhu dzakati dzakati dzinoda kuitika. Iyeyu anenge atopedza akagara zvake naipapapa muchimuona dai vanhu ndikatofamba naye kana mubhazana anenge achingotarisa kuti ko ndezvipiko zviri kuitika, ko ziso iyi zviri kumbofamba sei, but ndo zvazvakaita, ndo basa rake raanosenza. Ndambonzwa muchindibvunza nhau dzemachira. Tateguru vangu rinori jira iri, vanhu vanoritya jira iri, but jira iri kudarire kwangu ijira revavhimi vanogarawo pandiri. Ndava ini ndinobudirwa nevanhu 4 vanosvikira pandiri vane matara avo akaita se akasiyana siyana. Iri jira iri ijira revavhimi iri, neuru ruchira uru rwamunoona rune ruvara rwedenga, ndereretso
but ndojira rinoshandiswa nevasekuru vekwangu. Ndavasekuru vekwangu vanobva dzinza redu isusu ndirei kuMozambique, saka ijira rinonzi mubva kure. Hatisi mashona ba, but titakura zvedu mashona ndomatakaberekerwa. Ndo machire amunoti emadziva evasikana vekumvura, dare redziva kana kuti dare renjuzu, ndo jira rarinoshandisa nejira rinoriri. Vazhinji munoona richishandiswa kumachechi akasiyana siyana, but ijira remari, jira reruvara rwenhundurwa nderwemari. Uru ruchena kwadzimu, kuchechi, kupi kupi runoshanda, asi kudarire kwedu kuchivanhu rinonzi chenura magwara. Munhu achitanga kugarwa nemhepo ndo jira raanotanga kutengeswa kuti ashandise. Zvinenge midzimu kana uchiuya, imwe ino yakasviba imwe ino yakachena, saka ndo basa rarona rarinoshanda iroro rejira iroro. Uretewa sekuru pamachira apo manyatsotsanangura ndifungwa sukureba vanyatsopabata. Ko ichi chamakabata ichi chine mabvudzi chinoshandei ichi? Alright. Ichi chimuswe ichi. Chimuswe ichi chitori chimuswe chemunhu chamuri kuona ndakabata. Ndechekuti munhu akauya arohwa nezvikwambo kana kuti arwara zvisina tsarukano, tikatongochizunzira paari kana kutongodambura kana mvere imwe chete iyi, tikaipisa tikatomupa akamwa, anogona kutongopora. Ndechekupomesa vanhu mhepo dzakasiyana siyana. Hazvinoita nesari ane chinyi, but chakatodaro chinotopedza bhora chakatoita zvachakangoita izvozvo. Saka mumba yacho ndima katonevhiyo here sekuru mukamatura muso kana kuti munguva munotonozviwana kana kuti kana kuti munongoroteswa munzi napakati mobva kumatongonochitora. Ya, uyu muswe uyu ndofunga mukatesa zviremba zvizhinji zvinenge zvine muswe itema ndizvo. Asi uyu yakatosiyana, ichi chitsvuku, but maonero andakachiita chinhu ichi ndakaita zvekuudzwa kuhope. Kobva ndatokwira bhazi kutoenda kunzvimbo yekwamutare ndikatonochiwana. Ndo maonero andakanochiita mumusika. Unotochitenga mumusika wotoya nacho wotochiisa kudare. Dare rotokudza zvekutoita kuti already zvauya nacho chichidai kuti chikwanise kuita simba rokuti chigobatsira chinyi vanhu, kuti vanhu vakwanise kunorarama. Ko izvo zviri panhekwe yesekuru? Alright, iyo inhekwe iyi vanhu vazhinji vanoitya iyoyi. Nhekwe iyi munoziva kuti uyu muswe chinge chiri chimhuru chemombe. Chimhuru chakaurayiwa ukasawira vangu ndikatisawira. Kozi nhekwe dzinovharwa netunyanga tunenge turi tutete. Ndikatisawira tateguru wangu akati vanoda nhekwe inovharwa nemvere. Saka kune imwe mvere inodarika mvere iyoyi yandatowana panapa. Chitondipa njiva ndatochitora kwakutochiomesa. Kwakubva ndatochigadzira bho, kwakubva ndatouya ndikatovhara nhekwe yangu. Izvo zviya kutovhara. Asi ukatochiona unogona kutofungidza kuti hamene zinyanga rakaromberwayo. Ndo chinonzi rega ndikutaura chakabata musha wangu. Icho chichi ndo chakabata musha. Ndo nhekwe yachiona mukanzi vaibwana kuti rega ndikutaura chakabata musha. Inhekwe ndo nhekwe yachiona iyoyi mukomana ndi akabata musha wamunoona. Kuona mari idzo dziri pabakatwa dziri ichiko indiro iyo ichi. Iyi ndiro iyi yemuti. Ndo ndiro dzaishandiswa nemadzitateguru edu kunodyira, kunoita zvemashavi kana zvemidzimu. Ndo ndiro dzavo dzavaishandisa nyangwe nazvino hazvisati zvapera nanhasi zvichiriko. Mundiro munofanira kugara mune mari, either $, kana $20 kana $100. Sei tichidaro, mari iyoyi ndo inogona kudana dzimwe mari kuti dziuye. Ndo pane kuromba kwedu ipapa panoita kuti tisagara tisina mari. Mari iyoyi haifaniri kupera. Chero mari iyoyi ikatopera mundiro, zvireva kuti iwe kana une mushonga unenge wakapiwa nenyanga wanzi iwe mushonga ngaugare muwaleti, iwe ukazobvisa zvinenge uchirova kuti watobvisa makomborero. Saka mari iyoyi yamuri kuona ndo inodana dzimwe mari kuti mari dzigozowanda mundiro. Asi uyu mukomana uyu ndiani wamuri kuona ari kufamba nemari? Ichi chaunga ichi. Kuna unoda chaunga, maprofita kana dzimwe nyanga dzinoda chaunga, ndo basa rachona, ndo chinonzi chaunga ichocho chamuri kuona ichi chemundiro.
then negone iri gone mwana akauya achirwara kana munhu akauya achirwara asinganzwisisi zina tsarukano ndo ratinoshandisa asi riri gona remari zvekare. Saka sekuru panyaya yemari iyi apapo mari inenge iri yekuti inini ndikauya ndichiti ndikuda mari kana kuti ndezvemudare menyu? Izvi ndezvemudare menyu asiwo ukauya uchitoda mari yako tinotanga tatomboisa imomo mundiro taisa mundiro tataikumbira tova taiomberera toita zvatinoita mundiro imomo tobva tatokutaura kuti oraiti mari yaugara muwaleti kana kuti yaugara pasi pepilo kana kuti yaugara papi asi inenge yatanga yapfuura neimomo mamuri kuona mune mukomana agara imomo ndo mainobikwa ndo mainoitwa zvese imomo ndo mainobviswa munyama. Saka sekuru tikuona kana bhasiketi rero ibhasiketi nderei sekuru because kune kumwe kwatinombofamba tinombona mamwe akavharika asi renyu riri kuratidza kuti rakavhurika musiyano wacho uri papi? Alright. Bhasiketi remuzukuru ibhasiketi rinogara mushonga. Ndikange ndakufunga kuenda kusango notsvaga mushonga ndo randinotakura ndobva ndaenda naro ndonochera mushonga yangu ndouya ndoipeka usamuriona imwe iri muzvimabhegi imwe iri muzvimaplastiki rusero ndakatotenga kumusika ndiri kuyandikira mishonga ndoma inoyanikirwa imomo ichinoona ichiomera iri imomo. Izvi ndo zviyo zvinge tichamboreva nezvazvo zvezviya tikati ndo zvinonzi zviyo zvacho nezvizvo ivava zvakagara mudare tinge tichizvishandisira vangaza vanozorapwa kumatare zvinoshanda zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana pamuri kuzviona zvakaodare ivavo. Idzi ihoshoka idzi sekuti kunonga kutoita kunge mapudzi asi mapudzi edai atinorimere munda sekuru ndo mapudzi enyu amunorima ya mapudzi aya rikange maririma pepe ati tinongoti kana nguva yemapudzi yapera kana nguva yekukuhwaya yapera pane mamwe mapudzi amunoti asara akakomba haachaita kubika haachaibvaba ndo isusu atinotora andinyanya kutomagadzira ndo isusu atinotora tobva tamaboora tobva tabvisa zvemukati oribhoilisa wautotsvaga zvivana zvemusekesa mene vamwe vanoti mukochokocho wautogadzira hosho dzakuti tamata se kutorera. Saka sekuru mazovhura panovharika seya kozi hanti munovhura muchidobvisa zvemukati Wendi pakuvhara ndofunga mukanyatsotarisisa pane chiri kunyatsoneka chiguri ruguru rwechibage rweruya ndo rwatinoshandisa kuvhara unorimanikidza kuti ripinde papapa kuita kuti zvivana zvemukati zvezvi zvisabude zvikabuda kunze hosho dzedzi hadzichakwanisa kurira zvakanaka. nditeva sekuru tapanzwisa saka munozoiridza hosho iyo zvaikana zvaita sei? Hosho idzi vazukuru dzinoridzwa everyday asi dzine nguva yadzinoridzwa edza rungwanani zuva risati rabuda kana kuti usiku kubva kuma6 kusvika kuma9 dzemanheru ndo padzinoridzwa. Patinenge tichiodziridza ipapo tinenge tichitotara nemadzitateguru ekwedu nemadzisekuru ekwedu nematare edu ese atinenge tichifamba nawo mumwe nemumwe ane maridziro ake mumwe nemumwe ane nziyo yake ndo padzinoshanda ipapapo hadzingoti ndangofunga ngoda kungoridza ndo ndangotorana ndatoridza chero zuva richipisa kudai sandizvoba ndizvo zvichezvo sekuru ndingambotidzosere kumashure mbichana tisati bita kuenda kunopendera rukuro yedu ndambokunzwai muchiti zvonizvo panambuya saka mbuya anotombobvumidzwa here kuyozobata zvinhu zvemudare kana kuti ndimi mega munokwanisa kungozvibata? apa pambuya apa havatotsvaira apa chero ndikange ndisipo ndikaita nguva yakareba ndisipo mbuya havatotenderwe kuti vauye nozobata ipapapa asi kuti mbuya chavanogona kuita kana toti mwana arwara kana kuti zvinhu zvaoma ndisipo mundiro mune $100 vakandifonera kundizivisa kuti sekuru gudo kunoku zvinhu zvamira zvakadaiwo kana ndine mari ndovasendera asi kana ndisina ndinoti enda unopfugama padare wombera ndava nekuti uyu mukadzi wangu
anozivikanwa nematare angu kuti tinenge takatomisa kudare kuitira hondo dzekumusha kwavo dzinoda kumutera kana kuda kumurwisa. Saka kudare rekwangu kwanenge achitozivikanwa kuti uyu ndiye mudzimai. Asi ukazoya mumwe munhu asiri chero ndikasiya dhora rashama ukatoona kana mune 1000 haubude nayo padhura paunoona uri shando. Ndo zvazvakaita. Unotoshaya dho kutodziraira uripo padho. Ndoona tozoya ndichitozokuvhurira dho ndotokuti kongo chitsvagi ndotokuona kana iri mari kana iri chinyi chaunenge wakabata ndopatobva tatanga tochiona kuti ungu wakatora chakati watora chakati kana kuri tokuripisa takutokuripisa ipo tokutora tisazodaro. Aiwa sekuru manyatsotsanangura zvakanaka padare renyu rese ndofunga vazukuru vaita sevanzwisisa. Saka apa tada kupendera hedu hurukuro yedu sekuru toda kungokutendaiwo nenguva yamatipa nhasi kuti tiuye pano mukwanisewo kutaurawo nesu isusu semhepfenhuro yemunharaunda pamwe chetewo nevazukuru venyu muchivaudzawo basa renyu ramunobata. Saka sekuru kune avo vanenge vachida kuzokubatai vanenge vati inini ndaitawo dambudziko rangu ndodawo kubatawo sekuru Gudo vanokubatai sei? Alright, inini ndinowanikwa muno muNzanzaguru mamunyengo ndo mandinogara. Nhamba dzangu dzerunhare dzinoti 077 54 707 25 ndo nhamba dziri paWhatsApp. Kana tendera kuti ndidzokerodze zvekare 077 54 707 25 ndo nhamba dzokuti chero mukadzifona kana pakati peusiku dzinowanikwa ende dzinobatika. Dzimwe dzachona dzenet 1 dzinoti idzo 0711 97 93 47 0711 97 93 47. Ndinoti kuvazukuru vangu edare vakatarira munguva inoi, uyai kumatare asekuru Gudo mubatsirwe. Zvekuzoti ndarama dzinozoya sei munozozviwana masvika padare rasekuru Gudo. Isusu hatikoshesi ndarama asi tinokoshesa upenyu hwevanhu. Munhu ukauya unobatsirikana. Vazhinji vachona vari kuuya vachizotenda asi anenge abhadhira zvimari zvishoma shoma mudare. Asi kana akuzoya anozotenda anenge akuzoya achizotenda mari dzedzi dzinenge dzazowana. Hatikoshese ndarama asi tinokoshesa upenyu hwemunhu ndo hwakakosha. Iwe ukawana basa ukazondikanganwawo chakakupa basa ichi ndo chinogona kukupedzera basa. Iwe ukabata mwana ukazondirasawo chakakupa basa chakakupa mwana ndo chinozoona ngozongoita sei kuzongokutorerawo futi mwana wacho naye kozi ndo chinenge chichiziva mhiko zvazvona dzinenge dzakaitika ipapo kuti mwana akabvepi basa rakabvepi kana kuti urombo hwemusha menyu hwakapera sei icho ndo chinoziva iye nepacha zvangu handiziva. Saka iwe ukazoti wabatsirwa wabvisa zvindarama zvishoma woti waenda kuenda mukando ukaenda tsuro idzo dzinenge dzaamhosva dzako nevadzimu vani vako. Chakakupa basa ndo chinogona kungokutorera. Ndo zvandinotaura ndichiti uyai vazukuru, mishonga iripo. Vanoda malaki vanotamba makaza vanotamba chinyi zvigubu zvemishonga ndo zvimwe zvamuri kuona izvi. Zvimwe zvakavharwa izvi mishonga yemalaki ese. Chero vanoti inini ndakarambwa nemusikana sekuru. Musikana ndakamutengera zvese akapedza akandiramba. Tinoisa munhu mubhodhoro. Munhu anoiswa mubhodhoro haana munhu anozombomuda futi. Anoiswa chinyi mubhodhoro munhu akanga anetsa. Especially vasikana vanenge vachiti vadyira vanhu mari dzavo apedza kana kuti mukomana azondiramba akandipa nhombo andisiya. Aiwa tinoti uya mukomana wakaiswe chinyi mubhodhoro ndo basa remabhodhoro asi madhiringi bachira. Sekuru iyo nyaya yanga tisina kunge tabata. Sekuru inini ndauya sezvamataura kuti zvonizvo munoisa mubhodhoro. Saka bhodhoro iri ndinodzokera naro vanoti munosara naro kunoku. Chii zvinombonyatsoitika pabhodhoro? Zvakwauri kuti unodzokera naro here kana udachirira pasi kana unoda kurisiya mudare mangu. Asi ukatoona watorisiya mudare mangu muno mahwana achona anenge atori mahwana. Kozi munhu iyeye bhodhoro rinoshupira pakuti harifaniri kupwanyiwa. Ukapwanya bhodhoro wapwanya mhiko dzese. Ndo pane mhiko dzebhodhoro apo. Harifaniri kupwanyiwa. Iwe ukanga wapwanya bhodhoro zvireva kuti matara ako kana kuti nyaya dzako dzedza dzandakambokuitira watodzita sei wadzipwanya. Saka vazhinji ndosaka muchizoona mamwe vanochiti sekuru aiwa chiri chererai panapa bhodhoro rachona tobva tataiwa zvina kuipa
tora toupabadza wocherera bhodhi rako pasi wokarivhara. Rinoda kuvharwa, harifani kurasika. Rikavhurika zviratidza usamjona iri rakagara apa rakatovharwa. Nditori bhodhiro rakatoshanda basa kudhara. Alright, sekuru. Saka tomboti ndauya ndine mukomana wangu. Ndoti tisasiyana hanti. Mobva mamisa mubhodhiro totocherera. Then tatifambe uku ndozonoti panapa ka zvinhu hazvi kunyatsofamba, inini ndada kusiyana nazvo. Zvinofamba sei? Right, ndopepe pamunonzwa zukuru wangu pachenza. Iwewe kana wakatora mushonga kwandiri unofanira kudzoka nenyaya dzako futi chinyi kwandiri. Ukanga wadzoka nenyaya dzako kwandiri, sekuru ndazodzoka, ndazofunga inini sekuru munhu uyaya akararomba harisina mari, pamwe vaimudira mari, ndizvo raromba harisina mari, sandakuda zvimwe. Kana bhodhoro yatakaricherera sango pamwe tausavaziva tinochironda dare tochienda pane bhodhoro riya tobva tanosvika tobva tanoripwanya. Kuripwanya kana tikarishaya tine maombonero atinenge takuita nemushonga kuti iwewe uchiseparitana nechinyi nemunhu yayo, kozi chinenge chakaita basa sandi bhodhoro basa. Mukomana weye ndiye anenge akaita futi kuti zvinhu zvifambe. Bhodhoro rinenge richiri rekusimbisa, but chinenge chakaita basa ndo zvamuri kuona zviri panapa. Haiwa sekuru, apo tapanzwa pa tichatouyawo sekuru mumbovavhara mubhodhoro because havazoita ba. Aiwa oreti sekuru, ko panhau dzemalaki apapo. Aya malaki aya asiriwo atiri kuzonzwa here kuti after kana 30 years munhu akauya handi kubva tora kana kuti laki remari handi after 30 years wozodzoka kana kuti mhuri maita kana kuti vanhu vakufa zvinhu, asi malaki ekuti anozokuchinjira here uzotanga kupedza mhuri, wozotanga kuti usangane nematambudziko akawanda, because tine macases mazhinji atiri kusangana nawo kumadare ukoko. Munhu achiuya achiti inini ndakanotora mushonga welaki tichichibhata nhasi laki rere rapanduka rakundipedzera mhuri rakuita sei. Zvinofamba sei? Wabvunza mubvunzo wakanaka. Panyaya dzemushonga yemalaki dzine mhando dzakasiyana siyana. Yakuti muteereri, uyu mushonga welaki uyu wandakabata uyu, ukaushandisa unongoshanda zvaunenge uchida. Kana uri pabasa unowana basa. Ukauzora mafuta epaanoperera kuzora zvinhu zvese zvine zvoita sei zvatoperawo. Kana watopa basa wangu pabasa rako waungosenza basa. Kana wauzoda futi kudzoka pane rimwe basa wakutotsvaga futi mumwe mushonga. Kozoita uyu mushonga uri panapo uyu. Mushonga mafuta but ndiye laki, but ari echivuno. Mafuta aya da kuti munyatsobatereresa, haasi mafuta ekuti anozozorwa nemunhu wemukadzi kana wamatora. Mafuta kana ari mukadzi amatorawo zvichireva kuti kana une murume uchamazora chinyi wega. Mhiko dzaona ndedzekutiwo ukazoita zvatinenge tisina kutaura kuti uite kunoku, zvinhu zvako hazvizofambi, zvinhu zvinotanga ngodzokera chinyi pasi. Kana wengoita bhizinesi rako rekutengesa musika, bhizinesi rera kana raizara makastoma aya anotanga kuita sei, anotanga kudzikira. Asi zvisina zvekuti anzi mangwana unozonzi iwe wakazorombiswa. Chinopa kuti zvidaro, iwe kana ukangouya kuno kuini ndakarombawo, iwe ndikakupa chese chandichakupa nenda tokurombesa. Asi kana ndisina kuromba, chinhu chauchatora kunoku chinonokufambira zvakanaka pasina urombo. Angori laki rongotiwo rinongobvisa kajambwa nekamunyama kangoti zvinhu zvako zvifambe zvakaita sei zvakanaka, ukwanise kuraramawo sevamwe vana vevamwe vari kungoraramawo vachizvitira zvinhu zvavo munyika umu. Ndo zvazvinenge zvakaita izvozvo. Retewa tinokutendai sekuru nekutsanangura kwamaita. Ndofunga vazukuru vedu vaita sevanzwa. Saka vadiwa vatari tinoda kungokutendaiwo. Nhasi tanga tiri pano nasekuru Gudo, ndofunga manzwawo vatsanangura dare ravo mafambisiro avanozviita. Saka kune vaya vangazodawo kuuya vachionawo sekuru vachibatsirikanawo vane nhau dzavanenge vanadzo, nhamba dzasekuru vatidedzera kana kuti munongotibata isu venhepfenyu remakoni Nhimbe FM
tinokupai nhamba dzasekuru movabata. Tinokutendai. Tosanganawo pamamwe maplatforms edu muchiteererawo zvimwe zvirongwa zvedu zvatinazvo. Tinokutendai.